Right, mastreets esocial media vanhu vakambirira sekuru vataura handiti aiwa inini handine singade kukurumidza ndamhanyirira kutaura ndinochida kuti ndimboona kuti zvine chokwadi here, especially nenyaya yandauya nayo tichakarokaviswa bhora risina mweya handiti handisi kuda kuti tikaviswe bhora risina mweya wazukuru handiti chekutanga ndinoti kwamuri usati wasubscribe paZen TV aiwa mukana uchiripo kuti udi usubscribe tena on your notification bell. Zvakanakira kuti kudini, zvakanakira kuti zvoni pega pega patinouploada mavideos, pega pega patinoenza nyaya dzichipisa, iwewe unobva watoziviswa. Zvakare tonofollowa nekulike our Facebook page handiti rakanzi Zen TV. Thanks very much neyo unwavering support aiwa yamunoramba muchipa pachannel penyu, basa richienda mberi tinaro guwa handiti ichazara pamasocial media platforms chekuti DJ Shugeta tafadzwa Ben handiti tafadzwa Ben wamunozwa kuti DJ Shugeta uyo mukomana anga achionekwa achiriposta zvakanyanya musikana wake anonzi Ana Chibebi Honde, Ana Honde uyo anoita zvecomedy. Ana akazongonyora akati handisi kuda kuti muzive kuti handidi kuti muzonzwa neguwa vefamily, tati mungoziva kuti haiwa zverudo ruzviyaka zvatikona handiti one kutoseka kunga zvinhu zvakanaka aiwa kungosekawo zvedu, but kana chiri chokwadi aiwa zvina kunaka wazukuru, zvinorwadza. Heartbreak inorwadza. Ndatombozama chandinonoza wazukuru kubva pakaposta DJ Shugeta indinotaura pakaposta Ana indinotaura DJ Shugeta, so ndanga ndichizama mufondera kuti ndinzwe aconfirme kuti which is which. So up to now phone runaro rwake harusi kupinda handiti harusi kupinda, so handisi kutoziva kuti chokwadi here kana kuti hachichi chokwadi. Ndichatozomutsvaga ndiite video chairo naye achiconfirma kuti which is which wazukuru. So ndonyaya tatiuya zokuzivisai kuti aiwa according to Ana, in fact vese vakonfirma vese, kana iye DJ Shugeta tazomuona asikasika nakapfupi andi iko kuna kapfupi kachona wanga wakakonana futi kana ndokudzai zviri kuitika mastreets wazukuru zvechokwadi. Kapfupi naDJ Shugeta vanga vakatozopesana zveshuwa zvakaita kuti vapesane ka handigone kudzai zvizere, asi zvine chekuita nemari mukati zvine chekuita nendarama mukati vaviri vava. Sekuziva kwenyu kuti vakamboboosta, vakambopusha zvisingaite DJ Shugeta ari manager wakapfupi nauyo anonzi anochimufana chemavende amarabha atiti but takangozoona vasingacha-upload anything pachannel yakanzi Tafadzwa Shugeta. Takangozoona no but channel yanga yatopushiwa vachiita tumacomment skits twavo twanga totonakidza, twanga totoita kuti zvinhu zvinakidza, but takangozoona pasina zvaiitika. Tikabva tidzifambire nyaya dzachona tikaona kuti zvanga zvine kupesana nekutoda kwechannel iyoyo yakanzi Tafadzwa Shugeta so tinofara nekuti kana zviri zvechiwa kuti varambana anonzani Shugeta naAna Chibebi Honde, zvazoita kuti vadzokerane nakapfupi. Posta zomona achipostawo achiti nguva yakadai inotoda kuti unge une family handiti but semhuri vanhu vanopesana vachiwirirana, hanzi blood is thicker than water handiti chinova chinhu chakanaka zvikuru. Kunyange mukapesana kudzimba dzenyu, kunyange mukakonana, makudo ndemamwe handiti makudo ndemamwe azukuru. Tinodzoka futi togara pasi togadzisa zvinetso kuitira kuti mhuri iendere mberi. Hatidi vanhu vanomarana vazukuru, kana sezvaita DJ Shugeta naAna Chibebi Honde kurambana hakusi right vazukuru. Musarambane mumamarriage, mumarelationships, hazvina kunaka. Munogara pasi motaurana, modana isu madzisekuru motenga Fanta kana Coca-Cola 2 liter togadzirisa nyaya handiti togadzirisa nyaya kana dzichinge dzanetsa. Aiwa ndochanda ndouya zokuzivisa zokuru
zviri kuitika mumastreets esocial media, kuitira kuti musanyanyosarira vazukuru vangu panyaya dzachona dzese. Rambai makatarisa pamavidheos ari kutevera vazukuru kuitira kuti munakirwe neentertainment muri pachannel penyu muina the only Zimbabwean uncle. Vana vehanzvadzi dzangu handiti ndini sekuru venyu, hanzvadzi yamai venyu vazukuru vangu, ndichitichi much love.